Tsokera takadaro mfundisi ndazviramba izvozvozvo kana tichitsokera kurevival yekuZimbabwe munoiziva imimi ndati hapana anouya muuvepo hwaMwari odzokera akafanana. Haleluya, haleluya. Uvepo hwaMwari huri pano wauya nekumasaisai. Uvepo hwaMwari huri pano wauya nekumasaisai. Uvepo hwaMwari huri pano wauya nekumasaisai.
Jesus higher. Lift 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 Jesus higher. Simutira mwanga kuna Yesu. Simutira mwanga kuna Yesu. Simutira mwanga kuna Yesu. Simutira mwanga kuna Yesu. Who should I? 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 My mtewa yade. Baganga nyangarara. Hand it up. Hand it up. Hand it up. Fire, fire, fire. Holy Ghost fire. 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 Fire. Oyo Musa ndiriwase dodagura yerwanemi kutsengeta sokorenyu nekuyita kuda kwen oyo Musa ndiriwase dodagura yerwanemi kutsengeta
kuchengeta nekuita. Hallelujah. Oti woyo diri washe todakura hirwanewe kuchengeta shokorenyu nokuita kudakwe iti hoyo musha diri washe todakura hirwanewe kuchengeta shokorenyu nokuita kudakwenyu. Wana mashoko unotaura kuna Mwari mangwana nano tinokutendai mutsvene waIsraeri, mutsvene asingakodzire. Tinokutendai Baba nokuda kweupenyu hwedu, nekuda kwekutida kunyange takanga tisina kufanira. Tinotenda Baba nekuti muri Mwari ane nyasha. We thank you Father for your grace that keeps finding us. Tinokutendai Baba nekubata kwenyu pamusoro poupenyu hwedu, nekuti hakuna rimwe zita kudenga nepano pasi ringafananidzwa nezita renyu. Iro zita renyu ndiro zita pamusoro pamazita ose. We thank you Father for your grace. We thank you for your love. We thank you for your mercy. We thank you Father for everything that you keep doing. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oti kuna zita rakafanira kunamatwa. Thank you Jesus. Hakuna zita rakafanira kunamatwa. Jehova wakafanira kunamatwa. Hallelujah. Jehova wakafanira. Hakuna zita rakafanira. Hakuna zitaba. Aiwacha traka tashaiwa kudenga nepanyika. Hakuna aripo mazita ya vanhu asana kukodzera. Hakuna aiwa hakuna zita ra Jehova rakafanira. Zita ra Jehova rakafanira. Zita ra Jehova aiwa. Zita ra Jehova kabumbiri musiki aiwa. Hakuna zitaba. Hakuna taritsvakata shaiwa zita rakafanira kudenga nepanyika. Hakuna zitaba. Hakuna zita ra Jehova. Zita ra Jehova rakafanira. Zita ra Jehova
zita wakafanira zita Rajehova Karatelebosha Katalabayasimandededededebosha taunganira imipano ndiandosha Katalabayasate taunganira imipano yega kwete mazita y'abantu yantedebosha kiandadadabayasakatalabayasumanda mazita y'abantu ana zvanotipa rikantalamayasakatededededebosha bayandadabayasakatalabayasumanda yando because we know at the mention of that name rakadaba yentedebebe asakatalabayasumanda yando sakatalabayasimanda. Thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Yendedebosata mada imizvenyu zvirema zvinosumuka zvofamba reketelebebe yasakata nanendedededebosata yatalamausumanda vane mbereko dzakasungwa dzinosunungurwa muzita raJesu yandalabayasakate iketedebosha iketedeboha payeketelemesumanda rekadabuyasotaba ekiyapinda masiketa yetaba yekata shatalamausumanda varikutsvaka kunyaradzwa vanonyaradzwa yetenemesumanda riyekete shakata yekata yadaba yekota shataba yeda yeketedebosa marandadabayasimanda liyeketededededebosa manekesediabaye rantatatata yeketebebebebe liyasokatalamausimanda yemi munotungamira nzira dzedu munogara muchifamba nesu yandamayasumanda ndiwe muponesi ndiwe muchengeti tinokutenda mweya mutsvene waMwari wakakodzera nembiri yose utiti tungamire Jehova. Thank you, Lord. Ndiri mufambi nesimba inadina shaya simba palesi palesi iwendo simba ayadadadadada iwendo simba sokorora ipapo wote mponesi muponesi kani tauya mangonani ano aiwa muponesi muponesi iwe andivimbe nengoro shakatadaba andivimbe nemari iri mubank account aiwa muponesi muponesi Jesu vana chiremba vane pavanogumira iwe ndovimba newe immigration ichinetsa ndovimba newe aiwe muponesi vanotitaura zvakawanda
esema aiwe muponesi Yesu haya oh muponesi muponesi wangu Yesu tarira kwari panguva ino iwe ndovimba isakutenda kwako kwose mari ndayasa ndoriziva vana chiremba vane zvavakataura yakatadaba yasate iwe ndovimba shakatadaba yasate dededebosa karata muponesi immigration ichipenga zvairi kuita izvi ramba wakatarira pamuchinjikwa yakatadaba yasatelelelelebosa iwe vanhu vachidzingwa kumabasa ramba wakatarira pamuchinjikwa kayandalaba yasakatadaba yasate reketelelebosha rakatadaba yasakatelelelebosa Yes, my Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mashita Baba wedu mangwana. Mashita changamike. Mashita Baba Mashita Baba wedu. We thank you this morning for your faithfulness. Tunakutenda inokutendeka Mungu. Tunakutenda inokutiranganya Baba. Muri Baba wedu batinobimba nabo. Amunyatisi baya banobimba nemi Mungu. Mangwanani ando Baba tunakutenda inowepo wedu. We thank you for your presence in this place, oh God. Takutenda imwari kuti vanochema vanonyaradza. Takutenda imwari kuti vanorwara vanoporeswa. Mashita Baba wedu kuti vakasungwa vanosunungurwa. Vanoshaka vachiwaniswa. Because you are God. Mashita mangwanani ando Mungu. Tinovimba nemi Baba. Good why Jehovah take over, Lord. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. My God, let us praise the Lord for this team.
vana ava handizivi kuti ndodiko namen mufundisi toita seiko. Mwari ngavakuitirei zvamunoda vasikana nevakomana. May the Lord bless you. May the Lord take you far. May the Lord open big doors for you in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I greet you all in the mighty name of Jesus. Amen. Oh, sorry. Ndinokukwanisai mose muzita ramambo Jesu. Amen. Patinonzi titaura nechirungu hatidi. Zvazonzitaura neshona yacho handichadi zvakare. Toda kutenda Mwari mangwanani ano. Regai nditore mukana uno kugamuchira, to respect and acknowledge the presence wevatungamiriri vedu, vafundisi vedu, baba namai Sundire. Ndinoda kutenda Mwari noupenyu hwenyu. I will always do so because muri mucherechedzo wekunaka kwaMwari. Toda kutenda Mwari zvikuru neupenyu hwavo. Ndakatenda rimwe zuva ratakadziswa kuvaomberera nokuvarangarira. We can do better than that. Hallelujah. Toda kutenda zvemwari nevafundisi vari pakati pedu vanoshandidzana pamwe nababa namai. May the Lord bless you, vafundisi vese. May the Lord increase you. May he enlarge your territories. Vakuwedzerei zvamunoda zviri pasi pemoyo. Amen. Muchibatira basa raMwari. Ndisingapedzi nguva yangu. Toda kuti tende Mwari nezuva ranhasi randapuwa mukana wokuti ndishumire. Ndichakumbirawo anondiverengera. Mwanakomana wangu averenge. Ndongoti ndirambe ndichikweuchidzai. Tisati tadaro. Ndinoda kufara zvikuru kuti nhasi handina kungomira pano. Waiti hako mwanangu waseka ndaziva vazviziva. Ndinofara kuti handina kungomira pano ndiri ndega nhasi asi baba vari pano. God is good all the time. Saka ndakambotaura nezvavo baba ava. Vamwe hamuvazivi saka nhasi ndine mukana. Ndiri pano ndini wokuvasimudza. Baba adliwayo simukai vanhu vakuonei. This is the great man ari muupenyu hwangu. Shamwari yandakapuwa naShe. Baba vane mwoyo wakareba ivava. Ndoda kuti mugoziva izvozvo ende ndinovada zvikuru. We thank God for that. Ndichakumbira mwana wangu uverenge shoko redu. Acts chapter 12 from verse 1 to 10. The title here is James is killed and Peter is imprisoned in the NLT version. About that time, the king Herod Agrippa began to persecute some believers in the church. He had the apostle James, John's brother, killed with a sword. When Herod saw how much this pleased the Jewish people, he also arrested Peter. This took place during the Passover celebration. Then he imprisoned him, placing him under the guard of 4 squads of 4 soldiers each. Herod intended to bring Peter out for public trial after the Passover, but while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. The night before Peter was to be placed on trial, he was asleep, fastened with 2 chains between 2 soldiers. Others stood guard at the prison gate. Suddenly, there was a bright light in the cell, and an angel of the Lord stood before Peter. The angel struck him on the side to awaken him and said, "Quick, get up," and the chains fell off his wrists. Then the angel told him, "Get dressed and put on your sandals." And he did. "Now put on your coat and follow me," the angel ordered. So Peter left the cell, following the angel. But all the time he thought it was a vision. He then realized it was actually happening. They passed the first and second guard posts and came to the iron gate leading to the city. And this opened for them all by itself. So they passed through and started walking down the street, and then the angel suddenly left him. Peter finally came to his senses. "It's really true," he said. "The Lord has sent his angel and saved me from Herod and from what the Jewish leaders had planned to do to me." When he realized this, he went to the home of Mary, the mother of John Mark, where many were gathered for prayer. It was up to verse 10, Sunny. Oh, sorry. Yes, that's okay. Thank you so much. You can sit. I will call out the other verses. Tototaura nechirungu havazvinzwi shona.
Hallelujah. Hallelujah. Chiverengo chatapiwa nhasi chika ndinochida zvisingaite. Chinondidzidzisa zvakati wandei, zvakati dzamene nokubata kwaMwari muupenyu hwedu. Musoro wenyaya yangu ndautini, hazvisati zvavharana. Hazvisati zvavharana. Gore rakunopera hama dzangu. Rakutonopera. Mufundisi vakati gore igore rerestoration. Nechishona zvinonzi chi? Rekudzoreredzwa. Utarisa wako upenyu kuti naye wedwe. Zvandinenge ndichakatongosungwa zvi. Zvazvinenge hapana zvichati chiri kufamba. Ngatiise nyaya yaPeter. Herod akasunga Peter nokuti zuro vanga vauraya James. Handitika vanhu vakafara. Akati zvimwe zvondoita ndezvipinga ndisunge Peter timwise mutirongo. Havana kugona kumuuraya nekuti papa nechiitiko chachiripo. Vamuisa mutirongo handiti. Vakamugadzirisa, vakamusunga, vakaisa magadhi, vamwe vanga vakatobata pfuti dzavo kuda. Peter aka ndino visualize, ndinoona mupfungwa dzangu. Peter akaradzikwa apa uko kuna gadhi ane pfuti mwaruko magedhi akasungwa akavharwa. Peter akagara arimo. Hazvina hope izvo. Hazvina kana hope. Peter akatoti zuro James wakafa saka inini chimwe chingaitika. Rega nditozvivatira zvangu nditongomirira kufa. Ndokufunga kwangu ini. Peter akarara aripo. The situation was zero. Kwaari zvatovharana zvavharana. Hanzi Herod achitogadzirirawo kuti achitondouraya Peter nditi achifadza vanhu. The reason was to please the people. But Mwari vekudenga vakanzwa minamato yehama dzainamata dziri uko. Ndadzidza chimwe chinhu chipapa apa kuti hama dzangu ngatarisane upenyu hwedu. Hameno kuti ndianani vakasungwa mukati umu. Hatiziye ndianani vane zvakasungwa. But iwewe ya the sisters keeper, brothers keeper, unotonziva. Ngatinamatiranei zvine mhinduro. Ngatinamatiranei zvine mhinduro. Hallelujah. You know my days vandaitaura neyo kuti ndichada kuita zvokuti but asazvaita. Pray for me. There's a God in heaven who hears. Amen. Peter akasungwa saizvozvo. Hanzi angel akauya ikamutsa. Zvake akatomutswa akarara. Akasunungurwa zvikaitika zvese izvozvo. Ini ndinoona sekuti magadhi aya akangoramba akadai papfuti pana Peter iye asisipo. Atobudiswa akara aenda. Madhoo achiita sekunge akavharwa asi Peter atobuda kudhara. Hallelujah. Akazozviziva kuti zvaitika izvi. Atova panze. Nyangwe naye zvakatomushamisa. Mwari wemakarukaro. Tinonamata Mwari wemakarukaro. Anokushamisa kana newe wacho zvakuitika zvawanga uchitsvaka. Ndimwari wemakarukaro. Hallelujah. He was out there. He was akufamba panze ndopakati zvokwadi ndatosunungurwa kaini. Ndati inini hazvisati zvavharana in your life. Hallelujah. Hazvisati zvavharana. Paripo vakatomira kuti akaenda kuAmerica toda kuzviona. Zvokwadi gore ratopera wakasungirwa zvinhu. Wati usimuke ubate izvi zvatoramba. Wati uite izvi zvaramba. Wanamatirawo mukomana waramatirawo musikana zviri kungoramba. Wati Mwari ko chibereko changu hapana chiri kuitika. Zvakasungwa asi ndati hazvisati zvavharana. Hallelujah. There's a God in heaven who hears. Kuna Mwari kudenga vanonzwa minamato. Wadi kusimuka watora kutenda. Muranda washe pavanga vachitungamirira munamato ndati Jehovha muri Mwari. There is faith inodikana. Kune kutenda kunodikanwa kwemhando yepamusoro. Kunoda kuti kusimudzwe panguva ino gore rakundopera hongu. Asi zvako hazvisati zvavharana. There's a God in heaven who is ready kusunungura. Mwari vakamirira kukusunungura pane zvakavharwa kuti zvivhurike. Hallelujah. Peter ari muchirongo kuda nyangwe nevanamati vainamatira vacho vaisatobvuma kuti achabuda here. Vaitoona sekuti achafawo. Handiti? Because vanonzi paakazonogogodza pamusoro achiti asvika akavhura mukova akamuona akadzokera akati Peter zvikanzi hazvigoni. They were even startled. Vakatoshamisikawo navo. Handiti? But ndiri kuti tinonamata Mwari vemakarukaru. Mwari vanoshandura your situation. Usazvivharira kunze wega. Vari kutaura izvozvo hongu zvakaitika izvozvo hongu, but there is a God who is ready to change your situation today. There is a God who wants you to stand and trust in him and believe in him. Kuti ndimwari vanoita zvinogara zvakadaro. Ndinofarira my disciples pava vari muchikepe. It should be in John chapter 6 verse 21. You can read for me John chapter 6 verse 21. Vai vari muchikepe. Zvinhu zvisina kumira mushe. Pakuteta mafungo. Handiti? John chapter 6 verse 21. Then they were eager to let him in the boat, and immediately
they arrived at their destination. Did you hear that? Jehovah wamakarukaru. Immediately. Ndati mazuva amashoma amangani kwasara kuti gore ripere. How many days? Very few days. Uri kutofunga kuti vamwe zvavo zviri kuita asi zvangu hazvisi kuita. But when the disciples willingly vakaita nokuda kuti Kristu vauye, willingly, when they accepted Jesus in the boat, chii chakaitika? Vakakaruka vasvika. Makarukaru. Tina Mwari wemakarukaru. Willingly accept God into your life. He will take you there, my brother. He will take you there, my sister. Unosvika chete. Zvako zvinotoita chete, musuwo wakavharwa iwe unovhurika. In the name of Jesus. Ugosimukawo iwe ugoti ndini ndakaisawo 1 million yangu pakereke apa. Ugosimukawo ugoti zvamunoona mwana wangu asingaendi kuchikoro ndini ndakamuendesa. Ugosimukawo ugotaura kuti taisava neimba tavaunayo imba. Hallelujah. There is a God in heaven who can change your situation in 24 hours. Ndinofarira zveshoko rakataurika, is it last week? Ramuranda akanzi izvo tichange takudya panenge pane chikafu muIsrael. Akati chero Mwari vakaburuka vakaita sei? Hakuna chakadaro chinoitika. Zvikanzi muranda uchazviona asi hauzvilumi. Haudyi. Pakashaika kutenda kwanga kuchitaurika mangwananani. If you believe it, if you are willing, you will eat the goodness of this land. Kuo munoshairwa iko kutenda, isusu tina Mwari vanoita. Tina Mwari vanoita hama dzangu. Bata chidoko chawakaitirwa ichocho. Hold on to that. Ngoti ndimi Mwari vandinoziva. Vakambondibvisa apa vakandiisa apa. Saka nhasi ndakamira nemi. That's all that God wants. That little faith yakaifanana nemustard seed. Avambodi rakakura. Don't allow zvaunoona kuti zvikubvise panyasha dzako. Because God is about to do it for you. Hallelujah. Tiri panyaya iyoyo ndinoona sekuti kazhinji tinozvibvisa panyasha idzi. Because of zvimwe zvinhu zvatisingaiti. There are two principles that I need us to. Kune maprinciple maviri andinoda kuti titarise paari. Yekutanga ndiyo iyo yekutenda yandatotaura zvayo. Kuti Mwari vaite zvinhu zvinoshamisa muupenyu hwako, panodiwa kutenda ikoko. Right? Panodiwa kutenda kwakanyanya kwokuti unoziva kuti ine handigoni uye handidi kana kunzwisisa kuti zvichaitika nenzira ipi. Petinozama kuzofunga kuti saka zvandiripo panapa zvigodai sei chirudzi wakutorasika. Zvako basa rako ndiro kungopresenta nyaya yako panashe kuti Mwari zvakamira zvakadai, ini ndiri pakadai, asi ndinoziva kuti muchandisvitsa pakadaro. Ini ndongomira naizvozvo kuti zvaitwa sei nani nguva iyi. Asisiri zvangu izvozvo. Munofunga kuti Peter izvozvo ati achabuda muchirongo imi. Haana kuziva izvozvo, but ndinoziva chaakaita zvimwe zvisina kunyorwa ndezvekuti wakavimba nashe. Kuti imi Mwari zvamakadai munotoziva zvazviri kutoita. Hallelujah. Principle number 2. Partnership with God. Partnership with God. Ine chikonzero maybe chekusava nemhinduro kwatinako. What am I saying? Ngatese nyaya yaHana. Hana hanzi makore namakore vainamata mai avo. Vachiendawo kwavaenda nemhuri yavo vachinamata. But hapana chaiitika. Kusvika musi wakazoti no man. Regai ndinamate munamato uyu. Mwari mukandirangarira. Mukandipa mwanakomana. Ndichakudzorerai mwana uyu kweupenyu hwake hwese. Hallelujah. That's partnering with God. Akaziva chekuita musikana uyu. Akaziva kuti zvangu zviitike ka. No. Ndofanira kufambidzana nechinangwa chaJehovha muupenyu hwangu. Saka Mwari zvamuchandipa ndichadzorera kwamuri. She didn't withhold what she got. Tikatarisa nyaya yaHana chichakazoitika. Akazoita vamwe vana hobo after that. Zvoreva here kuti kumashure kwanga asinganamati. Wainamata. But pane chinhu chimwe chaakaziva chekupartner naMwari. And when you partner with God, God is faithful to take you through this. Hallelujah. He is a God who is able to do exceedingly abundantly above zvaunofungidzira iwewe. Ukapartner naMwari, uri kuzadzisa zvishuwo zvaMwari muupenyu hwavo. Muupenyu hwako. Amen. God has got plans in our lives. Mwari vane urongwa hwavanahwo paupenyu hwedu. Usingazadziswi namatombo. Usingazadziswi, unozadziswa newe. So when you start seeking, ukatanga kutsvaga kuti Mwari ndobatana nemipapiko pakufamba kwangu panyika ino. Zvandiri kukumbira mari, ndiri kuidii?
vazhinji vedu mari yacho tinoidira kuti ndifume nai, kana ndafuma ndigova ndinoratidza, I don't know, handizivi chikonzero chako. Chizvibvunza iwe kuti chandiri kunyanya kukumbira pamberi paMwari ndiri kuchidii? What's the reason? Uyu mubvunzo hausi wangu, hausi wako, handisida answer. Ask yourself. Uri kuchidii chauri kukumbira kuna Mwari? Chii chauri kushayirwa hope? What's the purpose? Search around it and you will see why maybe you don't have that thing. Ndati Hana paakaziva kubatana naMwari zvakaitika. Hallelujah. Example imwe yatinayo ndafana nichinzwa ichitaurwa zvakare nemunhu waMwari yaAbraham. Vakamuvimbisa Mwari vakati uchaita mwanakomana, vakapuwa Isaac. Handiti Isaac, the same blessing, ainzi uchazoita father of nations through him. Zvikanzi ndiri kuchida sechipiriso. What did he do? He did not withhold. Haana kuramba nomwana uyu, akaenda naye kunopirisa. Handiti that's partnering with God. That is partnering with God. And in the process, zvaita saizvozvo Jehovah Jireh provided. Hallelujah. Maprovisions edu anovharwa nokuti tinoramba takabata kudai. Tiri kuramba nazvo zvatapuwa zvacho. And God is so faithful. He allows you to make your own decisions. Havakupushi. He will allow you to do that. Saka nhasi ndiri kuda kuti tiencourage kuti ngatimekei madecisions anoita kuti tibatirane pamwe naJehovha. Kuti Mwari vazarure misuwo iyi mani. Tinoda kuvaka kereke ine 2 minutes. It's possible. Very possible. And hatifanirwi kufunga kuti saka zvinoitika nenzira ipi. Tikadaro toda kulimita Mwari. Let us believe God for this thing. Let us believe God kuti zvangu zvinoita muupenyu hwangu ndigosimukawo ndigoitawo kuti kereke yaMwari igovakwa. Amen. Ndinofarira partnership yakaitwa zvakare ichitaurwa naKristu vachipa example paparable yembudzi nehwai. Hanti muneona nyaya iyi? Jesu vachipa mufananidzo kuti pakuzopera kweupenyu kana kuti pakuzotongwa apa zvinofanana nembudzi nehwai. Mbudzi dzichaiswa uko, hwai dzoiswa uko. Zvozonzi imi makandiona ndine nzara mukandipa, mukandiona ndakashama mukandipfekedza, mukadai zvakanaka zvoga. Ava vakati hatina kumbokuona isu, hatina kana kumbozviona isu. Kristu vakati zvamakaitira those little ones maitira ini. Hallelujah. Partnership with God, it does not mean God will come and sit and stand here and say ndiri pano chiitira ini. Zvakanaka izvozvo zvauri kutumwa nedenga kuti ita, just do. Don't reason. Don't think twice. Don't try and say kana ndikabvisa izvi zvozodini tererai kumboitawo kungoita zvawatumwa izvozvo. Umboona zvinoita sei. Hallelujah. Munoda kundiudza here kuti Abraham anga asingadi mwana wake? Aimuda. But Mwari pavakati simuka uende anambobvunza kuti kozvika makoko ngativhise hama dzangu kani. Let us take off ana makoko kwava. Because when you do that, tiri kuitira Mwari, hatisi kuitira isu. We are doing it for God. Hallelujah. Tiri kuitira Mwari. We need to partner with God in this whole thing. And zvese zvinobuda zvakanaka. Hallelujah. Hanzi pamakanyima ipapo, maitonyima ini. Would you want that? Would you want that? Une hama yako iri padyo iri kutoshaya chekudya hausi kuipa. Imo muno mukereke zviiko zvatiri kuita zvinoratidza kuti tiri kupawo zvakapfurikidza. Ndinotonzwa kurwara, ndakatombofunga musi ndikati handinambonzwa tichinzi taappreciatewo vafundisi vedu. Asi munhu hazviitwi. Hatigoni kuzviita here hama, ndibatsireiwo, handizivi wangu. But there are such things that we do. We are partnering with God. We are partnering with God. Ngonzi pane zuva ratangoti tingotendawo munhu waMwari nezvaanotiitira. Tobira pano toita minana. Denga rinofara manimi. And God will open doors for us because ane chikonzero chekuzviita. Kuti adii kukumbozviita timboitawo manyaunyau iwayayo. Because Jesus said, when you did that to one of these, you were doing it for me. Tobvise moyo wokuti kana ndabvisa mari yakawanda mukereke ndabvisira kereke. No. Church haisitomboripo pakati pako naMwari. It's because of you and God you are doing this. Ndosaka zvinzi usaita kuti ruoko rwerudyi ruzive zvaitwa neruboshwe. Handizvo here? So when you are giving here, when you decide to give Pastor Sundire, usati ndaitira vaSundire. Waitira Mwari. Chero vaSundire vakasakutenda. Pane vaitoti vatendi vanhu vafundisa vatendi ndo problem yavo. Kunoti nonomufundisi ndiye Mwari. Inini usatonditenda handitodi kutendwa. Because ukutobloka my blessings angu naShe.
I am doing it for God. When you do it, just tell yourself, ndiri kuitira Mwari handisiri kuitira maiteweyo. Hallelujah. Ndiri kuitira Mwari ukama wangu. It's my partnership with God. Tarisai company, when they do zvinhu kana vachitira zvinhu, it's amongst ivo as partners. Naika tinozongoona zvichiitika but zviri pakati pemapartners. Iwewe uri kupatina naMwari. What are you doing for God? Zvinoenderera kure. Tapiwa Mwari kana vatipa. Ndine kakadingi kangu kandoda kuita. Nguva yacho ndoshoma mani. But ndine kamufananidzo kandinoda kuti ndite. Ndokumbira vanhu 2 uchitobva wausara panewe. Uya kuno mwanangu. Nevamwe 3 vana. Uyai tione. Mkwirei pamusoro panapa. Ndoda kuti muone zvinoita Mwari vanopa imi. Ndoda kuona nefesi ndonyima ndiupe. Right. Ava vana vangu avaka. Imi mitambira yo kumuri kunze kumuri vana vangu vari. Ndachiona Sunday school varipiko. Vakavata. Right. Ava vana vangu iwe chibata apa for now. Wakandibata. Mama tipiwo kumbira kama Swiss. Okay. Okay mwanangu. Ko imi ndonga yakadziri kudonaiza. Mbobata pasa speaker pick up yabo. Mbobata. Ndimbosadza mesa ndika. Right, ndikukupa imese zvakafanana nditi. Ndikukupa imese zvakafanana. Ndiza. Bata kuzasisa dona. Right. Vana vangu vawana zvakafanana pekutanga ndinoda kuramba ndichingovapa. Uri kuramba uchinamata Mwari ndiwedzereiwo ndine vana vakawanda ndine mafizi Mwari vari kungokupa. Ndine chakati Mwari vari kungokupa but God uyakutoita nekuviga. Yazara kai iwe chivhura yako kusasa. Vhura. Ndine zvakawanda Mwari zvokuita yazara iwe waboga iwe. But iwe nokuti unopa openere. Let it come down. Ndicharamba ndichingokupa. Aisati yazara baba ndiwedzerei ndinoda kupa kwakati ndinoda kuendesa kuma orphanage Mwari. Kukereke kwedu kuri kuvakwa. Regrashoni. Inonga imi mchidya izvino. Do you see what I'm saying? I'm trying to explain it. Kana uchipa vanoramba vachingopa Mwari. Vanoramba vachingopa Mwari. Vari kunonga she's not worried. Uyu akangobata zvishoma zvake. Pane chichiri kuuya here. Iyo type yatopera Mwari vari kuwedzera malevels. Mwari vari kuwedzera malevels. Type yasiyana. Malevels ari kusiyana. Iwe ungori nepawaperera. Nokuti wakangobata yako yakazara. Hapana kukuisa ka mwanangu. Hapana. Asi ava vanopa ava. Malevels ari kusiyana. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngatirege, thank you so much. Maswiti ndenyu. Maswiti. Ndiri kuda kuzama andizi ndiri kutadza kutsana. Ndiri kutraya kutsanangura kuti Mwari tinovalimita. He's a very simple God. This is a very simple analog. Ndoku simplicity naMwari wedu. Vamtewe vamasundire vanenge vane zvavari kuda. Pastor Grace varipo. My mother vanenge varipo. Mwari vanotarisa kuti wondopa kuti asvitse apa ndeupi. Kana mai vangu vari mupi ndo vanotutirwa. Muri kunamata mese for something. Muona zvavo zviri kubuda. Kwini zvangu. It's because God has seen that this heart inopa. Baba vanowana mhinduro yavo nokukasira. Imi mukapiwa moto ngwede ku bedroom moto viga. Do you get my point? Let us partner with God. That's my point. Let us partner with God and we will get there. Hallelujah. Sunungurai moyo, sunungurai homwe. Sunungurai homwe. That's funny, guys. Nokuti Mwari is willing to bless us. He's willing to do exceedingly, abundantly above our expectations.
He is willing to do that. Asi sisi tinovadzivisa Mwari nokuda kwekuita kwedu, nokuda kwekufunga kwedu, nekuda kwemadesires edu ekuti tiri selfish. So take away that selfish spirit and wova mushandiri washe. I love that song. Chimbo chaimbwa nemwanasikana. Woyo mushandiri washe. Itai zvamunoda neni Mwari. Are we saying that today? Let us partner with God. God is willing kukusunungura pawakasungwa. He is willing to change your story today. Ndati hazvisati zvavarana. Kana zvikaramba zvakavarana ndiwo wavharisa. Because you were choosing to stay like that. Hallelujah. Saka ngatiimbei tose woyo mushandiri wacho uchibvuma wega kuti ndiri pano kushandira imi Mwari. Saka ndichakumbira praise and worship. Muye mushindiimbira woyo mushandiri washe as we surrender ourselves to God kuti basa ravo riitwe. Hallelujah. Oyo musha ndiri washe ndodagura yirwanemi kuchengeta shokorenyu neguita kuda kwenyu. Oyo musha ndiri washe ndodagura yirwanemi kuchengeta shokorenyu nekuita kuda kwenyu. Oyo musha ndiri washe ndodagura irwanemi kuchengeta shokorenyu nekuita kuda kwenyu. Oyo musha ndiri washe ndodagura irwanemi kuchengeta shokorenyu nekuita kuda kwenyu. Oyo mushandiri toda irwanemi okuchengeta anekuita. Oyo mushandiri toda kana mandi swirangoni kuti tiswe basa sarudzai zvamunoda asigara imandiri. Kana mandi swirangoni kuti tiswe basa sarudzai zvamunoda asindoda mugare muri mundiri. Oyo mushandiri toda kurayirwane okuchengeta onekuita. Aiwa oyo mushandiri toda kurayirwane okuchengeta